Taungana pano muzuva ranhasi kuti tionekane nemushakabvu Comrade Norbert Chingura. Comrade Norbert Chingura aoneka zvakakodzera nemutungamiri wenyika His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa kuti apiwe ruremekedzo rwegamba rwemurwi wehondo yerusununguko rwenyika yedu yeZimbabwe. Mushakabvu akatisiya musi wa2 June gore rino. Nditenderei kutura mashoko ekunyaradzana nemhuri yese iri pano. Ndakamirira hurumende yedu, ndiri nhume zvakare kubva kumutungamiri wenyika His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Ndiri Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland West Province. Ndinoti kune mhuri yedu nematambudziko uye kudunhu reMashonaland West Province tarasikirwa, taane vende risingakwanisi kuvharika. Comrade Chingura wakazvarwa musi wa7 May mugore ra1959. Panguva yavo yekushaya vanga vane makore anosvisa 67. Comrade Chingura vakaita zvidzidzo zvavo zveprimary paMlichi Primary School. Comrade Chingura ndemumwe vakashandira kuti nyika yedu ive nerusununguko rwatiinarwo nhasi. Vaiva mujibha kubva mugore ra1976 kusvika 1979 kuGokwe. Mugore ra1980 Comrade Chingura vakaitwa munyori kuYouth Affairs Electoral District muno muMashonaland West Province. Muna 1981 Comrade Chingura vakava komanda kuYouth Brigade muno matiri muChinhoi. Kubva mugore ra1994 kusvika 2006 Comrade Chingura vakanga vari District Political Commissar. Kubva muna 2006 kusvika muna 2009 Comrade Chingura vaiva District Secretary kuLabour, apo vakazosarudzwa kuva District Secretary kuEducation. Kubva mugore ra2012 kusvika panguva yavo yekufa Comrade Chingura vanga vari committee member musangano uri kutonga wedu weZANU-PF. Comrade Chingura vakashandawo kuMunicipality of Chinhoi sekunzwa kwataita. Nhasi tinovachengeta mundangariro dzedu semurume akashinga, akarwira rusununguko rwenyika yake, akashandira zvakakwana nyika yake uye akachengeta mhuri yake nerudo. Kunyange zvazvo muviri wavo wasitisiya panyika pano, mabasa avo acharamba achirarama mumwoyo medu uye kuhama dzavo. Comrade Chingura vakanga vakazvipira kushandira musangano weZANU-PF. Nhoroondo yatinayo uye sekunzwa kwamaita ndeyekuti muupenyu hwavo havana kana kumborasa gwara remusangano. Tinoda zvakare kurangarira kuti rusununguko rwatiinarwo nhasi harina kuuya nyore nyore. Rwakawanikwa nekuda kwekuzvipira, ropa uye ushingi hwevarume nevakadzi vakaita saComrade Norbert Chingura. Dai vasina kuzvipira kusiya mhuri dzavo nekuenda kuhondo, nhasi tingadai tisina rusununguko rwatiri kunakidzwa narwo nhasi. Muna April taipemberera rusununguko yatinoti independence. Ngatizivei kuti zuva iro harina kungouya nje. Ngatishandei nesimba kuti rusununguko urwu turichengetedze uye ruwedzere kubatsira zvizvarwa nezvizvarwa. Hondo imwe yatatarisana nayo ndeyekurwisa kutorwa kwezvinodhaka. Ngaichisava chimbo chekungotaura chete kuti tisiye zvinodhaka. Ngatizinzwe tizvirarame nekuti zvinodhaka zviri kuparadza mhuri, nyika uye ramangwana redu senyika yeZimbabwe. Gamba redu raiziva kuti kusimudzira upenyu kunotanga pakusarudza zvakanaka zvakaita sekurega zvinodhaka nekushanda pamwe chete kubatana. Imi vana veMashonaland West Province, ndinokukumbirisai nemwoyo wangu, ngatiregei kuparadza ramangwana redu nerevana vedu nezvinodhaka. Zvinodhaka izvi zvinokanganisa munhu uye zvinokanganisa pfungwa. Zvinodhaka zviri kuparadza mhuri, zviri kuuraya matarenda evana vedu, zviri kuparadzazve nyika yedu. Vana vedu vari kusiyiwa nemabasa
vari kurasikirwa nemikana nekuda kwekushandisa mutoriro, mabhrongo, mbanje, crystal meth nezvimwe zvinoparadza muviri nemweya. Hama dzangu, ngatisaparadza ramangwana redu nerevana vedu nekuda kutora zvinodhaka. Gamba ratiri kuviga nhasi raiziva kuti nyika inovakwa nesimba nekuzvipira, kwete nekuita zvakaipa. Ngatidzidzei kubva mariri uye mune zvose zvakanaka zvakaitwa nemamwe magamba arere pano. Ngatishandei nesimba, ngatiremekedzei vakarwa hondo kuti tisununguke, ngatichengetei tsika nemagariro uye ngatirambei tichirwisa zvinodhaka zvese zvinotadzisa nyika yedu kufambira mberi. Mukuru wedu wenyika anogara achitaura His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa kuti nyika inovakwa nevene vayo. Naizvozvo iwe neni tine basa rekuvaka nyika yedu tisina zvinodhaka. Isuwo tinofanira kusimudzira zvatakasiyirwa nemagamba edu. Vakarwa hondo vakaisunungura, iye zvino taakufanirwa kuisunungura economically. Ngatirambei tichivaka dunhu redu tichifambira mberi nebasa rekusimudzira vechidiki uye nerekurwisa zvinhu zvinoparadza upenyu. Ngativimbisane nhasi kuti tichachengetedza nyika yedu uye rusununguko rwakaunzwa nemagamba, segamba redu Nobert Jingura nemamwe magamba arere pano, vakaita kuti rusununguko ratinarwo nhasi ruvepo. Mashonaland West Province idunhu rinozivikanwa nechiremerera, idunhu rinozivikanwa netsika uye kushinga. Ngatimborambai takadero. Ngatichengetedzei kuzvipira kwakaita magamba edu. Pano patiri ndopatinonzi magamba manomwe pakatangira chimurenga chechipiri. Nhasi svatiri kumuradzika pasi tinoti zorora murugare Nobert, gamba remagamba. Mabasa enyu hatizombovakangani. Ticharamba tichisimudzira Mashonaland West Province, tichirwisa zvinodhaka, tichivaka nyika yedu nerudo, nerunyararo, nehana dzakachena. Comrade Jingura vasiya vana 5, vasikana 4 nemwanakomana 1. Kune muchakabvu Comrade Nobert Jingura tinoti zorora mudikani murugare. May your soul rest in eternal peace. Zorora murugare, gamba remagamba. Mwari vakuropafadzei mose. Mwari varopafadze nyika yedu yeZimbabwe. Ndatenda siyabonga.